Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Makadii? Inkani tinaiyamba nhau iyi takaitanga iyi timaliza padeche takuipedza nekuisa pachena tambesana tawirana ndicho ndizvo here pana kupokana nacho pana kupokana nazvo asumudze boko fefe asimudze ruoko kuti ati inasi kuchifuna kuti ayo nini sekuru handisi kuzvida Pane mwana ambi achitaura ishu yekuti muri kuisa mazita here nemafesi edu pachena. Uyu musikana akati Ngacho, ngacho, ende panchi. tiri kunetsa. Enda panchi, enda Oh, panchi. buda panze. Enda panchi, enda panchi, enda panchi. Ane mukomana wangu. Eh, hanzi mukomana Kubasa. wangu ane Oh, kubasa kubasa. Oh, vanhu vari okay. ku Imwe muritani Makadii makadii? chakuyamba matambudziko Chekutanga ndinokubata maoko nematambudziko. Mambesesa Manzwisisa. bwino iwe Iwewe mutsikana muzukuru wangu. Sekuru. ndoona muzukuru afirisedi Ndione muzukuru ashaika chadidi chokwadi. asi nkani yense Asi nhau yese ikukata iwewe iri kubata iwewe. ukuzviramba one Ukuzviramba here kana kuti aiwa? Inini kuti iri kubata inini sekuru handigoni kuti ndizvirambe kana ndizvibvune ndinoita kutopatsanurirwa chadidi Chokwadi. iwe Iwewe ndiuzembo manjuzu ndiudzewo nhau yemanjuzu kuti dai matani yakamira sei? kuti manjuzu afamba tani tatu Ndoda kuziva kuti nhau yemanjuzu ine dzinza ripi kana ichigadziriswa mumusha. uchirambo ndiuzembo dzinza rachombo Ndiudzeiwo dzinza racho kuti yakamuka panaani mhepo iyi murudzi rwako iwewe kuti iwe pauri. Kusatoziva sekuru sokutsanangura. Saka wachita chinhu chausingadzembo Saka maiita zvamanga musingazive ndidzo ndizvo here? Sekuru, ndinoda kuti ndibatsirwe handiti ini ndofanira kutsanangura kuti ndaive munhu airwara. Iwe ima pang'ono Mira zvi- wabva kuti una manjuzu wewe Wanzwa iwewe kuti une manjuzu. chindiuzambo kuti mbana isvikira pauri ombo iwewe imbana ifika pana ndikanengo Inini ari kusvika pandiri ndikanengo. Aisvikawo pauri iwewe anonzi ani? anchitwani dzina rachi Ainzi ani? Ngatibatsirane hanzvadzi yacho ndiani baba vari padhuze nemwana. Vangatokwanisa kukutsanangurirai inini handina chandingatoziva. tiuzembo Tiudzeiwo. kuti ai wacho waigadzira mumachira acho mbani Zvamaigadzira machira nezvamaiita izvi. Maigadzira ndiani anga ane zita iri? Isusu takangoenda parwizi akati tiri kuda kuti tinogamuchira handitika Gamuchira chani? Maigamuchira chiya? Ainzi manjuzu acho. Ndiani uyu? Mbani wacho manjuzu wacho mbani dzina racho Ndiani zita rake manje? tiuze dzina rachi zita rake Takatadza kuriziva akangokiriridza tikatadza kutoziva kuti izvi zvikuitika. Imwe so manje Imi mazukuru. machita tunhu chamusingadzembo Samaita zvinhu zvamanga musingazive kavazukuru. Isusuwo murudzi rwedu tiri vechirudzi handitika tive ndatobudawo pachena kuti mangwana handizodi zvi zvinondinetsa nekuti zvinhu izvi kana vabereki vedu chaivo chaivo havakwanisi kuti vatitungamirire asi taziva kuti ndo zviri pauri zviri kukurwarisa. Saka mudachita Saka makazvigadzirisa. Ndo patakangogumira chinzi taenda parwizi kunzi tikuzvigamuchira. Wakura chani? Mama matenga chine chii? Machira netsvimbo. Tangu tambotengeswa matsvimbo vanongonzi tengai makala akati eblue white chii. Uchiti kugadzira chani chawaigadzira mbo iwewe? Chamaigadzira changa chiri chii? Sekuru, ndisana ndiri kuti inini zvinhu izvi ka izvi zvaiti ndone kusatoziva inini kusatozviziva nosatozvinzwisisa asi aitungamirirwa Wait. nevaititungamirira. Chiyangana manje pazosvika manje. Tarisa pazvasvika manje. Uraya muzukuru nacho. Sekuru, ipapo Mwana afa nazvo. kubatsirwa ndiri nekuda kubatsirwa but kuti ini ndine kutenda ini nemwoyo wangu kuti ndauraya muzukuru ipapo ndikuparamba sekuru. Chadidi. Chokwadi. Eh. Saka chawachita chani chochi? Saka chamakagadzira chii? Ini ndairwara sekuru. Saka kudwara ndiuze manjuzu yacho kuti dzina racho mbani. Zita racho ndiani? Ah, ini zvezita zvakudiwa nemunhu. Ukaona nkhani kachitika iwewe mama wako ndiada kupasa ufiti. Tarisa iwewe mai vako ndiwo akakupa huroyi. Wambesesa? Wapasa ufiti wewe. Wapiwa huroyi iwewe. Wambesesa? Wanzwisisa? Ndo wapasa dzimu. Wabva wapiwa mudzimu wechikwambo. Tambirambo manje. Wabva wazvitambirawo manje. Ndo pana nkhani yentsembo. Ndo pane nyaya yese manje. Handigone kuparama sekuru. Ndisati kuti tibatsirwe muchiti kuzondipatsanurira seizvi zvamukuita kutaura kuti Saka ndikukuudza mbowa. Ndosaka ndiri kukuudza. Uchapachitatana. Saka muchakaita sei neveukama Ah, pakapepa kutodoka baba vangu namai vangu kakuti vaone kuti pachaitwa sei. Sekuru, okumbira kubvunza. Unoreva? Kubvunza kuti ko baba vangu inini vakafa nei? Tizareva koko. Tiri kuenda ikoko. Iwe. Iwewe. Ndikureva nkani yamama wako. Ndikutaura nawe yamai vako. Ndati mhepo zvadapasiwa namama wako. Iri mhepo yechikwamba ikazonogadzikwa pauri iwewe namai vako. Yokuivhomera mhepo iyoyo. Iwewe kuidatambira nhau iyoyo. Wakarambo nayo. Wabva wagara nayo. Chiyangane zvayachiita. Chitarisa zvaiita mwana. Zvaoma. Tezvaro dairai. Mirai sekuru. Mbopai baba Reva dairai. tipe madara. Ndopatati baba vacho namai vacho vochiuya nekuti majekesa kuti iyi mhepo yakabva kuna amai nababa Vatambira mwini. Vatambira. Inomupasa hasha meshi mweni. Iwewe muzukuru wangu. Ana makani meshi. Ane nharo, ane hasha. Maidzara chabwera pano. Maiziva kuti achauya? Mesi maidzara chabwera. Maiziva kuti achauya? Madara madara kuti dani? Baba vari kuti kuti? Hanzi maita mudiki. Chadidi mbano meshi. Inini shuwa. Kanengo. Maita mudiki. Chita ng'ono meshi. Ndaita mudiki. Bwino. Ndikupasa madzuwa. Ndikupai mazuva. Sura mwana ari kupona madara wangu. Sura mangwana baba wenyu ari pano. Andachita ng'ono. Ane ndaita mudiki. Yo bwera dani papa. Wangu mtuma wangu kumenya. Wanzwa moyo wako kuti peta ndiende kane wangu. Inini sekuru kubva pandakati musati ndatombonzwa kuti makauya kwauya kunoku. Ndakanga ndatokutsvaga namba dzangu dziri mumufoni umu. Ndaida kutokufonera ibva pana bhozhongora wacho. Zvekuti nditi ndinandituma. Ndichingonzwa yachibuda pasocial media ndatozvipira kuti ndinoda kutongoenda kwese. Wabwera ka. Wabva wauya. Eh. Ndakufuna madara ako namama mai. Ngavauye. Ndakuda baba namai. Tizomaliza apa nankani ya ngozi. Pane nhau yengozi musha. Ifefi. Nekuti kuti Nankani yako mbo ya ufiti mbo iwe upomwe. Nhau yeuroyi yakaiswa pauri iwewe. Sekuru, Bwino reva. Taura tidzwe. ndaida kubvunza kuti amai vangu chete tasai kuzoona mwana wangu achirwara nguva yese. Reva nawo manje. Vabvunze. Ndowalipopo. Zouya nhasi. Vatoti vane nhamba dzasekuru Kanengo ndazoziva kuti vanga vachidzidi. Manyoni ndikuda kubvunzawo kuti kurora kwese kwakuita muzukuru wenyu kana kundifonerawo kana kunditsvaga mozoya musofa muzukuru wenyu here? Eh. Ndokuda kubvunza. Inini chikonzero kuchiziva. Handisi kuchiziva. Takaparadzana panhamo yababa wako. Handiti? Eh, Tikafonerana masize wakupinda mama ndaakuuya asinganzwa kuti mwana arwara. Ukasvika chirega kunanga kuno kwaHarare. Chinanga ai, wakati mama ndakuchitonanga kubva handichauye kuno kwaHarare. Ndakuchinanga kumusha. It's okay mwanangu. Wasvika kumusha wobva wondizivisa kuti todzokera kuparere toita sei ukati it's okay mama. Ukasvika kumusha tikafonerana wamuona mwana ari sei ah mama mwana ari kudzimbikana. Tochiita sei ndobva wati ah regai tione kuedza kwamangwana. Ini ndokuti tifonerana ndokuchitaura namaiguru. Maiguru vanditi ah manyoni zvanzi mwana arwara. Tichidzokera futi kwani kwaTfred ndikati it's okay. Handiti wauya iwewe wakasvika kumba kwamaiguru. Imba ndazokutsvaga mangwana. Kana maiguru vabuda vaenda kuchechi. Wanzi waenda kuchechi iwewe. Ramangwana futi ndapesana newe. Inini nekufungawo ka ndakati "Ah, pamwe zvawaenda kumba kwamaishumba pamwe hamene 1 2 3 zvamuda kuita. Handiti wakabva wangoperera kwamaishumba. Communication neni hauchisina. Kuti uye undiudze mafambiro awaita kubva Masvingo kudai kudai wakakommunicata neni. Handina chikonzero ndechekuti chakaita kumba baba venyu sekuru vangu inini vakanditi ndisauye kumba kwenyu. Hauna kundiudza. Handina kukuudzai because vanga vasingatondoti inini nemi titonani. Vakatotaura kuti usaende kumba but inini Nechikonzero chei? Nekuti hanzi ndokuri uriwe mwana. Vakati usaende kumba kwamai ako ndapota usaendeko. Eh, saka ine kufunga nekusauya kwaukaita kumba kwangu zondionaka ndiri munhu anofunga. Ndasai ndakangotorega ndichigara. Zvakanaka mwanangu. Saka apa zvabudawo pachena tichinzwa kuti baba vedu isusu vakataura nemuzukuru vachitoziva kuti urwere huri kubva kumwana Murume wavo. atoripo akasunyepa angatoripo. Ini ndakatobatikana kuti mwana wangu uyo operera uko. Hachai kunditsvaga. Ndakati ndichauya kumba Hachaudze kana mafambiro akaita. maiti makauya kwamaiguru chete maisabvunza mwana ndiripo maisabvunza mwana ari sei mwana zviri kufamba sei. Ndaitadza kubatikana here nesituation yandandaona iyo. Zvakanaka imama. Muzukuru wangu bva achitanga kurwara handisina ingofamba kumaprofita kun'anga kuzvipatara chimwe nateze. Mwana wangu zvese it's okay, ini handina chandiri kuramba hapana, handina chandiri kudii. Kana kuri kutonzi inini ndauraya mwana wako, ndatomuuraya nekusaziva, but nekutenda nemwoyo wangu inini mwana wako handina chakaipa chandaisa pamwana wako. Kana chiripo Sekuru, kana chiripo mudzosere sekuru. Kana vachiti hapana, mudzosere. Dzosera sekuru. Wozi kurwadziwa nemwana wangu. Ini ndakutokumbira Bwino. kuti havana chavakaita pamwana wake. Pari zvino hatisi mhosva, handiti? Inini chandakukumbirawo sekuru ndechekuti munhu auraya mwana ngazvitokere, ngazvitokere chete. Inini sababa vemwana, taura chokwadi sekuru, handa kusununguka zvamuchose. Ngazvidzokere kana muchigona Handina kusununguka sekuru. zvamuchose kuti mwana Kana wangu ndiri ini zvezvi ndange amboenda kupenya mhepo yacho ngaibude. Handina kusununguka sekuru. Ngaibude mhepo yacho. Handina sekuru. Sekuru, ndiri kukumbirai. Bwino retu. Ngaibude. Iyo ukuzviramba one. Ukuzviramba here muzukuru kana taiwa? Ukuzviramba wewe. Pamusoro sekuru. Inini sekuru ndati nemaoko angu aya. Ndati nkhani yakuchoka kuoniwe. Ndati nhau Nemaoko yako, angu aya. Ndati nkhani ndati nhau yako iri kubvira papi? Kana ndiri ini ndakauraya mwana wangu, ndakuziva kuti ini ndauraya mwana wangu, ngandipenge. Ngaipe go back to sender. Ngandipenge matende, ngandipenge zvingoriwa nenyika zvibude pasocial media. Ngazvidzokere kana muchigona sekuru. Muzive kuti muripo, muratidze simba renyu. Iwewe. Iwewe. Ndakaita nekuziva. Iwewe muzukuru. Iwewe muzukuru. Iwe nyamare we. Chimboteerera. Reva tidwe musikana. Taura ti. Vari kupupura vega nemuromo wavo Eh. kuti inini handisini ndakauraya mwana. Kana ndiri inini, ngandipenge sekupengesa inini. Wesa nechekuisa paruoko rwemwana wangu. Ini ndakuziya sekuru, ndakasvika pakunetsana nanambuya vangu neyekuti vainditorera mwana wangu. Bwino. Ubva atanga kurwara ikoko, ndakavabvunza mashoko amataura, handiti? So ivo vari kuti havazvizivi kosei vaizonditorera mwana wangu. Da kuziva, da kuti pajekeswe pamwe, nda kuti ndisunungure sekuru, because inini ka ndoda kuti ropa kuropa, ndozvandiri kuda. Ndizvozvo chaizvo mwanangu. Bwino watati. Hanzi vane mubvunzo waabvunza, bvunza vambuya. Torera mwana wake newe ipi yekuti nangofunga muzukuru wangu semwana wemwana wangu kuna Ndakagara nguva refu chinetsana nemusikana ine nayo, ndichimudza kuti mwana wangu ari kurwara, akamuka akafa mwana wangu, kufunga kuti ndichafila sei uchikutendera kuti munditorere mwana wangu. Sekuru, ndokumbirawo kubvunza, imi mune vana venyu vamakazvara, hamugariwo nevazukuru venyu here? Ngaambouyawo kunoku, ndamufunga. Kana sekuru ndine chandakaita nemaoko angu aya, Asi ari kuti Manyoni, zviri kunzi muzukuru maitora, handiti? Mwana Eh, eh, ngaambouya yake. Ndizvozvo. Kana ndine chandakaita Ambuya. sekuru, hama dzangu ava. Manyoni. Ndibaba wangu ava, ndibaba wangu ava. Itai zvinoita kuti ndipengese kuti handiti ndakauraya mwana uyu kana navhaya kumakuva kudai. Saka muzukuru maingomuda ari mupenyu chete? Pamusoro sekuru, pamusoro sekuru, isusu tinoraira shumba, tinoraira shumba, shumba idyirwe mwana. Ngavatakure zvazviri pamwana wangu. Shumba idyirwe mwana. Ngavatakure zvazviri pamwana wangu. Sekuru, kana muchizvigona ngazvitongoitwa izvozvo. Iwe. Iwe iwe dzako dzakuchitambo zvapesipesi bozi yoda kukata kale nankani yako. Dzese nhau dzako dzese dzauda kuedza kutaura, nhau yako ndakuudza, ndatokubata muno mudare mangu. Kwachimenya kwepusenda kumenya kwepusenda chabidi meshi meshi yocho dzatotokwaza wewe. Tikatorwa go back to sender apa, ndikatorwa go back to sender ichatouya ichitokukwadza iwewe. Zvakutodzivambo. Zvakutoziva. Bozi nkani yako yakachokera Nekuti nhau yako payakabva iwewe ukutopaziva. So iwe ukachita makani empano. Saka iwe ukada kuitisana nharo neni manje. Iwe. Ndati tani mafana ndalevambo. Ai, sekuru, ndati Ndati nkani yako iwewe. Ndati nhau yako iwewe. Paidachokera. Payakabva. Ndikukuuza. Kwatani menya kwepusenda kutomenya kwepusenda kutokwaza. Tikatorwa go back to sender ikutokukwadza iwewe. Bozi zvinhu zvachokera kumambuya kumama wako. Zvinhu zvakabva mashure kuna mai wako. Handiti Sanufuna mama wako abwere. Ndosaka ndati mai wako ngauya. Mai wako abwere. ngavauye. Wamvesesa? Wanzwisisa? Ndoti nkani yako zvichite bwino. Mwana wangu kuti vakatora mwana wacho, anogona kurapa mwana wangu inini? Ivo ambuya vangu, amai vamai vangu ava vachidzeta danowedzera pamwana. Vakatora mwana, chichibwere mwana kuno, tirapire mwana kuno. Tikaenda vachidzeta, ndo vari kukonzeresa situation yese kusvika kuna shaka kuparara. Sekuru, mwana Dzosera iwe sakabata mwana mwana mufiro waita wangu. mwana sekuru unorwadza. Nhasi mafiro aita mwana wangu Angoti nemaziso angu apunyikidzwa. Mwana Akachiramba, angachitaura, achiti, angachitaura, angada kuti ndibetserei. Akatotaura mwana wangu apunyikidzwa. Wazehiro mwana uyu. Apunyikidzwa mwana Apa wangu. wazehiro. Akamira 72 hours. Sendi Akamira. mazuva matatu sekuru Asina akamira. kurara. Achitadza kurara, achitadza kugara, angobatiri Sekuru achidedera. mumwe munhu ari mupenyu mumwe munhu achamba Kuna ndinotambura zvakadaro. sekuru ini bata mwana achiita upenyu hwekunyang'anya Mazihiro. Sekuru. Hakuna zvakadaro. Baba. Hakuna zvakadaro. Inini ndiri muna sekuru handiti. Ndiri kuti inini baba, inini ndiri kunzi ndine chekuita nemwana wangu. Inini imimi naamai. Handiti. Saka ini ndiri kuti baba, sekutaura kukuita sekuru ava vakafa. Imimi huyai paground tionesane. Ndiri navo sekuru muromo. Baba. Ee. Ee. Alright, baba. Hanzi kana uchiita sei? Hanzi? Halo, taurai navasekuru vacho. Varikuti senhema sei vasiri? Halo. Iwe uri taniwe. Makadii? Handiti vakakuti usaende Bwerako kuno. Ndosaka tiri kuti huyai kuno. Telefoni mbenda nchita bwerako kuno wega. Pafoni hapana chatinokwanisa kutaura parunhare. Wabva? Mazvinzwa here? Bwera bwerako kuno. Huyai kuno. Ah, bwino. Wasina kobili tichaonamba kuti kukuno ubwere. Kana musina mari tichaona kuti hamuuye here kuno. Ah, bwino. Hanzi namai. Namai ndinouya. Ah, bwino. Zvakanaka. Vari kupiko? Vari kupi? Apa. Mondoro. Ah, bwino bwera. Right, zvakanaka huyai. Chadidi. Ya, zvakanaka. Tambo bwera. Chiuyai. Watowakuya. Apa mai Kunasha wati sekuru vakakuudzai kuti chiwa Kunasha. Sekuru vekubereka mai vangu. Eh, vakati- Vanditi ndisaende nemwana kumba kuGlenview kuna mai vangu ava. Vakati bheta uende kuna namai va usarudza pana namai vese Eh. vamwe vasiri ava. Eh. Uone kwekuenda nemwana wako. Inini sewa akandisunungurira kwandakaona kwakasununguka ndakabva ndanogara kumba kwamama. Eh. But mama vandira kuvaudza. Eh. Ah, mama nechiitiko chaita kuti baba vangu vafe, baba vangu mashaikira vakaita kumba uko. Zvichiri kundibata kuti ndiende necondition nemwana. Ah, ndikwanise kuzopepa mwana wangu zvakanaka. Ndomura mbogara kuno zvemazuva. Ndozodzokera chi kuna mama. Havana kutomboziva chikonzero chokuti ndakaudzwa nasekuru ndisadzokera kumba kwemunin'ina wangu wavo. Ngati sekuru vakataura tiri tese nemurume wangu vakatotidedza. Gogo vasipo vakati usadzokere kumba kwamai vako. Hauna kubvunza chikonzero. Ah, Vakati ndakati nese kusvika ndichakudza pari zvino wakabatikana neurwere Chikonzero hwemwana. vakati zvioni nekuti ndokurubva urwere hwemwana. Eh, but vakazvizhinji ndichakuudza kana mwana apora. Ini Asi ndoda mwana kupora ndakuziva ini zvizhinji. chakandinetsa pakati zvoni urwere huri kubva kune masawira amai vangu. Aufuchi amai vangu ino vanogara kumusha uMhondoro havana sawira kuGlenview. Bwino. Bwino lea msikana. Hazvina kumboipa sekuru. Bwino. Inini ndina mai vacho vari kutaura. Bwino. Kana tine chekuita sekuru kana ndichiziva kuti inini ndina kumboitaurai vanhu vese varipo. Zvipfungurwe. Bwino. Kana ndakachena mondichenurawo. Paribe yoda udakata chindu denda denda ramo kana kana chombo. Wakatanga kuuya denda katokubata muno mudare mangu. Nhai sekuru. Ndinokumbirawo kubvunza handiti ka. Baba Kunashe, pawakapedzera kubva kuFeatherstone, kuFeatherstone wakanonzi chii? Wakaenda kuFeatherstone kwatakazotengeswa ichi. Featherstone ini sekuru ndakanzi sekuru sekuru Featherstone ndakanzi mwanangu hondo yako wapuwa mari nani mari yao yainayo ndapuwa nhamba yangu zvikanzi munhu iyeye anditeera akandidzipa usiku mandavhurwa dombo mandavhurwa dombo dombo zvakanzisa mari apo zvakanzisa mari pasi pedombo mandaisa mari pasi pedombo zvakanzi mhiko dzandaiswa pamari iyo dzaita se dzafumuka ndozvandakaudza kuFeatherstone ndakati zvino zvanzi haunga usingafari kuenda nemishonga yekupi Kwauri kuenda nawo ikoko waifanira kuenda kumusha kwenyu. Mwana chekurapa mu Mazvinzwa here zvataura mukwasha wamabvunzo? Hazvisizvo zvawakasvaka. Hazvitauriki amai vangu. Misa mirai, ini ndiri kuda. Mwana Inini akandudza. ndiri kuda Akakuudza? Mwana wangu akandudza. Rege vana vakushanda nekunyeba Iyo. mukundu. Baba Kunashe ndiudze ini zvawakasvika kuGlenview. Iwe nyama yati bombo kuna paya kuna ngurungu wabombo. Ndiudze zvawakasvika kuGlenview. Mwana wangu akaenda kuFeatherstone akandudza nyaya iyoyi. Kuti ndasvika zvikanzi mari yewe nayo iyi usapinde nayo muyachi iise pasako. Yakarara iri pasi pedombo mari iyoyo. Akandudza Akanditi mwana wangu. ndadzipwa dare rako rihombe uyu. Mazuva ekurwara kwemwana wemuzukuru wangu iyeyo ashaya uyu. Oh, nhai mai Kunashe. Asati amai mirai baba sekuru amai Kunashe vasati vapindura zvataurwa nemukwasha zvanzi takakuvanzai. Ndozvandiri kuda kuziva kuti vakandivanza vachinyepera vabereki vavo here? Vabereki vavo vati ndakaudzwa chokwadi. Aiwa, ini kwandiri akasvika achiipisa vabereki vavo handiti? Baba Kunashe kwandiri akasvika achiipisa vari vabereki vake handiti? Imausani zvazvikanaka zvakadaro Inini handiti? Inini ndakasvika ndichiipisa vabereki vangu because ndasingadi kuramba ndichivananga. Bwino. Ndandanzwa ndikuvananga. Akandudza chokwadi ataka mai vako but takazoenda kuna mama newe kuti takachinjana mbuya Kunashe. Muri kuzviona? Mai Kunashe, ndepapi pamakafamba imimi mukanzwa kuti mai vako vakaenda kumandaruwe? Takaenda one kwamakunonzi kwamadzoro majasi. Takasimudzwa pachaunga sekuru zvikafumurwa zvese. Kozoti kunzi kuchi kuLion Park kwameja kwaprofet Major ikanoti Chinzi kuDarwin kwakatorwei? Handiti zvangonzi n'anga yakaendwa namai vako Ukatobvunza mbuya. vakaenda kuDarwin. Hanzi mushonga wakashandiswa pamwana wakabva Darwin. Akabva kuDarwin. Asi vashanda nekunyeba muno handiti? Usashanda nekuda kuipisa Vana sekuru vana sekuru vakazvitaura. Makaenda here kuDarwin? Iwe iwe mtsana nyamara. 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 Mwana afuna ngaikwe. Ndapati chokwadi munhu sakanga ari. Iwe. Chiteererai. Kochani iwe uyu. Iwe ndione milandu mafana Iwe unoda kusunungura. Zvimari. Kunyeperwa. Saka unozoziva kuti kunyepa sei iwe uchisingazivi kuti uri muroyi? Iwe. Iwe. Iwe muzukuru. Mtsana. Iwe ndambokubvunza mbo. Ndambokubvunza. Venza uyu mani wako. Uyu ndani wako? Uyu pomwe. Uyo pomwe. Uyo pomwe. Vari panext pacho. Uyo pomwe. Uyo pomwe. Saka venza. Venza. Akuwenge iwe basi. Akukuvenga. Mandangodziva akatopindwe pamanje. Ndakutopindwe pa. Handingazivi vari kundivenga nenyaya yekuti zvinhu zvacho zvisi zvachiitika kaizvi. Ah, ndikubvunza kuti venza kuwenga. Venza kukuvenga here muzukuru? Asana nechokwadi sekuru. Kare zvino ndino. Saka venza iwe uri bwino manje. Iwe kwako uri right. Ah ah. Inini musandipunyikidza nekuti mukandipunyikidza. Ndikukubvunza mubvunzo bwino bwino. Ndikubvunza mubvunzo wacho. Inini pari zvino ka chino nekuti ndiri kuvenga asana nechokwadi. Ukati nechokwadi. Munovavengerekwa. Asana nechokwadi pari zvino. Hanzi muri kundivenga. Iwe usotobwera pabani sekuru. Asana Iwe nechokwadi. usotobwera pabani. Pane zvandoda ndonga zvaane 10 years kana Handisana nechokwadi. Nyamara iwe. Akamumwe ataura. Zvaitika pahanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu ndinoida iyi. Handitomuvengi handitika. Nekuti isati ane mweya waanoshandiswa. Ndikati ndiine kandini yangu andaibika isadza. Ndiine asekuru andaishanda nawo ipapo ino hanzvadzi yamai. Ndakati ndarota hanzvadzi yangu iyi yauya handiti pabasa pangu. But kuuya kwaari kuita pabasa pangu apa auya aine kuremedzwa. Ndoda kuti aonana nemawekazi chete. Inini handisida kuti aone uso hwangu nekuti ane kuremedzwa kwaaita achibva kumusha. Handiti ndabva ndanorara kuseri kwandaiverengera kwangu inini kandini ichirangwa nevasikana. But sekuru ava the very day iroro vakabva vatouya kuenza hanzvadzi yako iyi yakararwa. But ndakazvirota the very day roda kuti mumbondijekesero ipapo. Vakamuvenga. Ndozvaanotaura. Wakamurota because wakamuvenga. Uyu nyamara, iwe nyamara, iwe. Leva mbuti. Ah. Leva Musavanze. Uribe. Hauna chekutaura. Pane zvandandatongotaurawo zvakamboitikawo pandiri. Yes. Ndatoziva kuti zvakafamba sei kana ti ndakati ndokuma ndizvekuma 15 years kana kuma less than. Ndakaenda kumunda kuchirimwa yanga yanguva yekuti chibage changa kumunda. Bwino. Ndobva ndatora chibage. Chaku ndakasvotogura chibage so ndobva ndadya chibage chocho chiri chimbishi. Handizive kuti papakamiro sei asi sister yangu hapane kuzotaura kwawakambozoita kuti zvava zviri nekushandiswa pakati nevabereki nasuna kuti kubata munhu mukati pedare. Iwe upomwe relative. Unoziva kuti chimwe dzimusati mataura, torai mukana uno semukana wekusunungurwa mune matambudziko amuri kusangana nawo. Ngatitorei Kunashe sehero, sekutaura kwakaita sekuru vake kuti upenyu hwake ndowanzi iwewe wakufira kuti vamwe vese vaite se vasunungurwa. Mazina ndataura, Kunashe aimira 72 hours asingarara, asingaiti sei. Saka ngatitorei ka ushingi hwaKunashe kuti Kunashe wafira zviripo kana takuzotaura muna December. Relative musikana. Kutongokumbira kuti kana pane ushereketwa hwacho hunomusha hunobata kumwana musikana, ndaikumbira kuti muzvibvise sekuti sunungura. Iwewe? Ndizvo zvimwe chete nahangu, handina zvizhinji zviri kutaurika, asi nyaya iripo ndeyekuti mutibatsire mhepo ibude mumusha. Iwewe? Hatongochema tisunungurwe pamhepo dzakadai, dzibvewo mumisha, tiwanewo kuita chinooneka mukati mekurarama kwedu. Iwewe? Sekutongoti kana pane akapfuudza kasekuru, ndangofa zvake. Iwewe musikana? Ndisunungurwe. Ndozvatiri kutaurawo sekuru, kuti akabata pane mwana wangu Kunashe, pana akabata pana Kunashe ane ruoko pamwana wangu ari pasapa, sekuru, ndotoona chekuita naye. Handisida, sorry, handisati munhu aitwe free sekuru, bosi rironda randapiwa muupenyu iri risingafe rakarabhika sekuru, ngazvingotera muridzi wazvo. Sekuru, pamusoro. Relative. Ndine mutauro kwandinako sekuru. Bwino, leo. Ndofunga ndakambogara pamurume 6 years and mimba idarike 3 months, ikangoita mimba 3 months yobva, ikangoita mimba 3 months yobva. Murume pacho handigare, ndagara apa ndasina dzimai nhingi, nhasi apa ndadzimai nhingi, saka handisi kuzoti chiu. Zaria, iwewe musikana? Ah, inini sekuru, nyaya yangu ndeyekuti kana paine akabata munhu nezvinhu zvake, Bwino. nekuti isusu tatambura, tinongogara dzimba dzichiparara, kungofirwa, taneta, hatina kana chichinhu chatiri kumboita muupenyu chinobatika. Not a problem. Iwe musikana, iwewe une mupati ufana kupindurana mafana mawiri. Iwewe neni, muzukuru wangu, tiri two, tofanira kupindurana. Wapesesa? Ufuna kubvunza mubvunzo mose. Ndakubvunza mubvunzo mumwe chete. Iwewe Iwewe ndo professor. Ndiwe ticha. Wapesesa? Ticha kukuza kuti izvi zviro zvakuti iwe uchita makani unzi sikatani. Ticha ari kuti iwe ite zvinhu zvakamira zvakati, iwe wobva waitawo nharo, zvinofamba here zvinhu zvacho? Handiti nharo, asi ka ndinoda kuti ndinge ndine kuziva kuti Ndikukuuza kankaneni kwaenda choperaka. Ndikukuudza nhau yako. Chundusambo yo iwe umasho waigadzira nkani ya machira ya mzimu waigadzira chani. Chii chawaigadzira pamanhau emudzimu? Ndofunga ipapo mava kutondiremedza kuti chii chandaigadzira, kana zvaudari mutovhunza uyu mabvunzo uyu, nokuti zvinhu chakunyikidza akuita ndega zvinhu izvi, ndaitorwarawo. Bwino, relative. Handiti Sekuru, tikukumbira. Leva. Kunakidza social Chine nharo media. wachiona kudhara. Musati chine nharo. Uyu maisha kugona popana. Vana vangu vanoda kubvunza hanzvadzi yangu nemunin'ina wangu pamusha pedu isusu. Uyu muhanzvadzi yangu akamboona gudo, asi area yatinogara isusu ndokunowanika magudo hakuna. Kuona gudo mugadheni, ndibva raenda pasitendi pangu, ndibva radisappear. Uyu futi muteedzano wangu, pane imwe issue yakamboitika mumba make achidya sadza, handitika, akawana mundiro make akudya sadza neburu. Buru chani? Burwa. Burwa. Mupurwa, achidya sadza nemupurwa mumba mukicheni make. Ichokwadi, ichokwadi, mukoma wenyu oyo hatidi kuti wakunyeperera ngozi, makavengana. Ndakatoaudza kuti hanizvo Nditenge kuwana matambudziko. zvandazodaro manje. Ndazoti mangwana ndichirima, ndichirima, ndobva ndafunira futi buru. Burwa riya ndobva ndariuraya, ndobva ndanorisa pawaya. Ndarisa paya, pane vanhu vandakanga ndada kuchiratidza kuti apa mune mupurwa wandauraya, ndaisa chi pawaya paya, ndobva ndaushaya. Ndichitanga kuti inini ndizive kuti mumusha medu mune zvakaipa. Munin'ina wangu akatanga kuita dambudziko rekushaya mbereko. Bwino. Ndipo ndakatanga kubatana nemunin'ina wangu, aona ngoma nguva yandagara nemukadzi yareba handitika asi ndikumboenda kumadhokta handitika ndikunzwa hapana chakashata pandiri. Aiti akaenda kumuporofita mai vedu ivava vaitoti ihuku ikuzvinyura mazai uchaneta. Vakatiti kana mafamba maneta muzondudza. Mai vedu ivava Wabe akuchita makani Oyo ari kuita nharo dzei pane zvandiri kutaura? Ini kwame handisi kuvarambira. Ah. Kwenyu. Kwakombo. Kwenyu kuasevere. Ini Said kwenyu. Muri kuita nharo dzei kusaid kwenyu. Kurerutsika kunzi iwe wakapuwa Urasere mhepo wangu kai. ukuidhifenda. Ndofunga ndabvira kare kutaura handiti kuti inini ndandakapuwa mhepo ndisandauya kuti ndibatsirwe inini. Saka chive Wakaperekedzwa here? Sekuru ari kukujekesera dambudziko rese rawakatakura rasvika apa nhasi ramba kuna Abe uda timenye go back to sender iwe uchita makani. Iwewe ndoti ndikurova go back to sender ndikukuudza kuti inokukuwadza iwe asi dambudziko rese rabva kuna amai vako. Vabereki vako. Saka iwewe uri kutsigira vabereki vacho. Nokuti ukada kuona kuti ukutsigira mai vako teerera teerera mbomira izwa muzukuru. Ende hapana mozati panapa. Tingaiti hedu makakavadzana. Vana vese vekwaJavi vanoziva kuti vabereki vedu vanoshereketa. Hakuna mumba medu isusu tikatanga kubvunza hanzvadzi yangu mukuru taigona kuti pamukicheni paine buri handitika waigona kuwana mwana vangobuda usiku kana kunze mumba mapinda imbwa yadya chimbuti hayo totarisa pani yasuru chilid chepani chine imbwa ingasimudze Hazviiti. handitika but waiwana chingwa chese chakadyiwa chese. Ini cheche vakatombonditi iwewe nabhigi anokurotesai hope ndiani? Ndikati ndikati handimbozivawo ini zvikanzi iwe nabhigi pananhu anokurotesai hope. Saka ini zvaingondinetsa kuti sei vakabvunza mubvunzo iwowo. Asi munhu uwoyo odhifenda mune mudare. Ndosaka Kona ndati sei iwo uri sisi kuti vangu ava kutaura chinonzi chokwadi sekuru. Sisi vangu havasi kuda makaita zvamakaita izvi. Kuti vagutsikane vamwe kutomboti hakata muchitoti ari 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 ndozvavari kuda. Kutotaura makagara zvamuti havasi kutombogutsikana. Abwino notani mumazirana imeshi. Sekuru ndo mashandiro avo. Dambudziko rauri kuita iwewe. Dambudziko rauri kuita muzukuru. Kana kuisa girazi sekuru. Dambudziko rauri kuita kuziva kuti nderi. Sekuru mudomo wataura vakati dambudziko rese riri kuitika handiti rabva kuna amai vako richiuya pauri iwewe. Dzimu riri rakushanda ndobva manopembedza shave renjuzu riya wachachikwambo chaakushanda chinewe ndozvakutaurira sekuru. Asi iwe wadzoka ukataura kuti uti mama uyai kuno kune dambudziko ririko rasangana naro rakadai rakadai rakadai. Haasiro matauriro okuita. Wabva wati sekuru ari pano vari kuti imimi nenini tisu tine dambudziko tisu Zvaudzwa tikuroya. namukoma kuti ibva wanyatso vajekesera handi mukoma ndozvamanditaura. Vaudzi vabereki Alright. vako kubvunza. Ko imimi mega, alright vanzvadzi. Imimi vanzvadzi. Pazvese zvataurwa nasekuru, zvese zvataurwa zviri kuitwa mudare, zvavabereki venyu nezvitaurwa nehanzvadzi yenyu, chimbopaiwo dare way forward. Zvamunoda kuti zviitike. Imbomirai mwana waManyoni. Mirai vambotungamirira dare rineri. Inini ndiri kuti sekuru pazvese zviri kuitika zvipagrandi zvanditi ngazvifumuke zvibude pachena. Handisiri chandikuramba ini. Iri moti handirwadziwo nekuberekwa kwanakaita nine months dzakagara pedzi. Handirwadziwe, handina mwoyo unorwadza. Moyo huroi manje ka haurwadzi. Unorwadza masikati but usiku zvikauya haumiri. Muteerera zvazvizvo. Kuti chamboita chii pavanhu vese avaipiwe chipo ndirwani chii. Pandinoda kuti ndikumbire handiti. Pasati hama dzangu zvinhu izvi ndikuita nekuziva here handiti nekuti tipapanga Ko kana uchiita nharo, kana uchiita nharo kuda kuti unoziva kwati hauzivi. Nharo dzinoratidza kuti unoziva. Kana usingazive usaite nharo. Because usadhifende chinhu chakaipa nenharo. Woda kuchengetserwa chinhu chakanaka nezvisiri nharo. Bvunza pane chimwe chinhu chakamboitika. Ah, pane chimwe chinhu chakamboitika. Bvunzai tsano, bvunzai. Atete. Bvunzai. Ndambokubvunza atete. Tine mumwe munin'ina asipo panapa. Asipo panapa. Pakauya hira ari mumusika handitika. Akavhura chikwama chenyu. Imi mukati anga achida kuba. Chaakaona muchikwama chenyu chii? Pandaita kakuba. Akawene. Mubvunzo wacho Aiwa, andira kuziva, andira vari kundibvunza. Kubvunza wewe, andinoda kukurangaridza. Handisi akaonei. Hanzi akaona dzvinyu mupesi. Akaona dzvinyu mupesi, harisi dzvinyu mupesi, handitika. Akaona rwaivhi, handitika. But uchiziva kuti iwe wakutaura kuti rwaivhi rwawakaona, wakati rwaivhi rwao rwakamira sei? Pindura Pindura. Hautakaziva. Mira, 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 mira. Iwe mbomira. Iri kufemira. Akaona rwaivhi pesi mangu. Wangu rwaivhi rwakaiswa ne. Fesi yako wandakupirwako mari handitika, but akuda kunoba mari akaona rwaivhi, handitika. But pawakazone wakuda kutaura kuti rwaivhi rwavo rwakamira sei, iwe wakati ndozvandinoteya mbavha nazvo, handitika, karabha kerwaivhi. But iye akaona rwaivhi runofamba rusiri rwerabha rwakanga rwakuzoitaura. Ndizvo here? Haya, toda kuti ungodaira. Aiwa. Ingo yako ingoidaira. Yes or no? Ingori clear, ingoidaira. Eh? Ipapa ndinopa comment. Wabakangana. Saka asi kotomboti pandambokutaura pasecurity ndichikubatsira, tokuya kukichen ndichikubatsira here? Pasecurity rapa Watotine 4 years tisina kuonana. Ipapa mukatoti ndasingade kukuona, ipapo totopaziya. Asi perwaivhi Asi mavakangana. chandinoziva kumberi kwati kuenda nasekuru Kanengo zvichanakidza. Tikuzvitaura nhasi zvadzinoita. Tine nhau yaida isose mataurira okuita iyi. Mukaitarisa inonzi yaeketi. Izvozvi mukaiona iri kunakidza, munhu akasvika pakutiza kubva muno munyika muno kuenda nogara kunze. Asi kachero ukazviramba sei watsika pano kumberi kwati kuenda zvichanakidza. Uyu pane pakapinda pasandodoka. Sekuru handachandiri kuramba. Wabva nokuti go back to sender zveshuwa ikaitwa pana. Alright, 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 Manyoni, Manyoni, chimbotaurai zvamunoziva, zvamunoona kuti izvi mukati meupenyu hwenyuka zvine uroyi mukati. Tsano vataura zvavo, tsano vataura zvavo. Chimbotaurai zvenyu imi. Zvamunongofungidzira kuti apa hazvina kumira mushe. Zvandinoziva zvine uroyi mukati. Eh, kwete hwenyu, panonoti upenyu hwangu ka, apa ndiri kubatirwa zvinhu apa. Uyu ataura zvake zvekuti Oye, uyu akataura zvemupurwa. Ko imimi? Sekuru, Eh. gudo chairo ndariona inini mugadheni. Ndaida kunokuwa. Aiwa, iyo yataurwa, iyoyo yataurwa neuyu. Ndati yenyu yatataida yenyu imimi yamunoti apa ndakambo zviri kuitika mukati meupenyu hwangu ka, panenge pane uroyi apa. Inini gudo ndatanga kuona gudo kawanika ini. Ndakaona magudo ka2 nemaso angu aya. Mugadheni imomo. Ah, one ndakaona mugadheni. Handiti patozopera nguva ndobva ndazoona two mukicheni. Gudo. Ndo pandakazobva pamba achiita kunogara Bulawayo. Mukicheni aiti. Ndatobva ini kuto Hanzi makudo aite mukicheni. Ah, handiti ndabika sadza. Ndakunotora maplates panze nditoe ndichipakurira vanhu vai Vanga vari pamba. vemari chavo. Ndopandakatosvika makudo achitomona sadza. Yeah, superstar. Saka inini ndo handina kukwanisa kuti nditaure. Tida kumbodzoka pachinhu chimwe chete, handiti? Tida kumbodzoka pachinhu chimwe chete. Teererai. Tida Wesai ana mubvunzo asunza boka. Bvunzai mai Ndinotaura hama. Ndandiri kuda kuti musamunyararidze, mirai atsanangure nyaya yacho. Yegudo. Wokuti rakazakazwa gudo richibika sadza. Zvakazofamba sei? Zvanzi zvakazofamba sei? Aiwa, atopatsanangura. Hombe Ya, takangoenda pano futi mugotwe mumba medu. Kwawanga wakaroorwa kwaMurambo wewe, mumba mako wakaona imba kitchen mamwene ako iyo? Alright. Musi wekutanga ndakaona kusaidi kunogara vanhu uku kune bhenji kuchigara vakadzi. Ndakaona pane rwaivhi, rwaivhi irworwo ndobva rwabviswa. Then after 2 days tichibva kugarden tasiya takiya door, takasikuona same position yakanga ine rwaivhi, ndobva takaona paine mombe asi dhora rakavharwa. Ndobva mombe yazama kurohwa, ndobva yaramba yakamira. Pane akazoitawo plan yesalt, payakakandwa salt ndopayakabuda panze. Ichibuda panze pane akati gedhi rakavharwa, endai munovhura gedhi mombe iita sei ibude. Yakabva yadisappear, mombe yakabva yadisappear, yabva yati. Then hapana kuzombopedza nguva ndopandakabva ndadonha ndiri kugadheni, ndobva ndazonomuka ndiri pamasoro. Zvakaitika ipapo handizvizivi. Saka tingati zvese zvekutaura sekuru Kanengwa nhasi zvingava zvinhu zvitsva here kana kuti zvingava zvinhu zviri kuti zvinhu zvingava zvine kupomera munhu eh, kana kuti zvine kuti ava ndo vakatanga kuuya vakaudza sekuru Kanengwa vakaudza sekuru Kanengwa saka nhau ndaiona kuti ikaguma vauya kana vakashinga vachiti vari kuuya ngavave pane achine chekutaura timbovhara dare ranhasi ndati nemubvunzo wandabvunza ambuya kuku kuti eh, vamwe vese uyo ataura zvake zvekuti zvemombe yanerwa ivi munun'una akataura zvemupurwa mukoma mukataura zvamataura ivo zvavo zvisina gudo mukati zvambotaura chavakati ichi chakaitika mukati meupenyu hwangu ka chavaine mubvunzo nacho ndechipi ah, ini chekungoti kati chingovaka dzimba kadzichiparara ka ndochimwe chandingatobvunzewo nekuti chini handitoriwo mumba ndofanira katororwo kanenge ka 4 ka 5 hmm. asi mumba make tisingagari hamuna kumbotsvagawo megawo semunhu kuti handabuda apa apa ka mumbonopfugamawo pamasowe kana kuenda pamatare apa tichitongofamba kainge chikozwa nyaya yevabereki ndiyoyo koseyo pomwe chiro nabereki kuti mimi nemi pano mukupatiwa pano asi iwe uchawabata kudhara wakutange sekuru kana ndo watanga kuwabata nhasi aiwa anti nhai sekuru hamusi mati tivafonerere munoziva kuti yacho yakutanga yakudzoka bei kwandiri hamusi mati tidzokere tifonere vabereki ndabva chindu dzambogudo vava vachipika nsima iwe aiwa munoona kuti ndakutomakutotipaktisa Iwe ndimi aiwa ah, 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 ah. ndimi Kana makani mune zvinomweka. Kana makani. aiwa kana Maitambo. Maitambo. Oh, eh, eh, Maitambo. Eh, eh. fona abereki vako yavo pano ndafona sei wakudhifenda saka ndochiziva zvipi zvachona zvabuda kunditiza ndirege kufona waramba kufona Iwe. ndakufona makundipeshena Aya ndaona sekuru sekuru ndaona yanga ine mubvunzo pane ndifunga pane zvada kutaura zviri pamwoyo pake mobva mazo. Pane pandinoda kunyatsojekeserwa pavabereki avo. Superstar yacho ndiani? Ndibaba here ndimai? Aiwa. Jekeserwa sekuru. Alright, ipapo ndofunga ndosaka vati vauye. Vakuuya ngavauye pajeki. Sekuru, Eh. tine mwana azosvika pakushaya kunashe ende dambudziko rakunashe harina kutangira pana kunashe rakatangira pamwana wavo Aish. last born mukomana first born ndiyo yabuda musikana handiti nemwana womunin'ina wangu Eh. ane mwana wekuti mukauya tikachava naye sekuru madambudziko iyayo tinenge tichiabata tichiziva kuti ah, taabata tasvika apa ah, taabata tasvika apa mwana wangu achitozvarwa inini ndikatomupa nickname yekuti tajamuka kujamuka kwandaitaura inini kusadya pamabereki vangu nhasi handisununguki kuenda pamba pavabereki vangu handigone kudya chikafu pamba pavabereki vangu zvinozivikanwa nevana ava pakuzosvika pakudai sekunzi uda kutorambanza nabereki ini ndaitoziva kana chandaisirwa muplate dzimwe nguva ndaigara ndakutovhumuka ini makutanga kunditeketerera chikafu zvadini kana semusi iwo wakanga wauya ambuya vanobva vabereka amai handitika ndakango ndiri pabhendi ndakatasana nesadza rakanga rine nyama yembudzi ndakunge kana ndakuvhumuka kuti kutanga rini ini muchinditeketerera chikafu Bwino pana nkhani vabereki ngaabwere. Vabereki ngavauye. Tida kuimaliza tipite kumui tikachose zvitiri kumukontrolo. Tichipedza tikutoenda kumhondo unobvisa zvinhu. tine hanzvadzi imwe isipo panapa angoti haasi kuda kuuya ndichitanga kugarisa vana ivavava kuti honai ndairota amai vachiuya ndakuenda nemwana nehanzvadzi yangu kumosque handitika but ndakatojeresa kuti mwana iye anoda kunorombeswa usaite kuti hanzvadzi dzako dziite sezvinoita amai vako ito ndagara pasi nehanzvadzi ndikati ndarota amai havasi kuita 2 weeks vachauya asi kuuya kuita vada kuenda nemumwe mwana uyu kuti ndatomujekesa haapake panapa kumosque asi zvavada kunomuitisa kumosque ikoko zvakashata ende pavanouya vanouya nechikafu chavanouya nacho ndogona kutoteswa kuti uona huku idzi dzakaita 4 days 5 days dzakavhariwa but chikafu chadzinenge dzichipiwa nemvura dzinenge dzichipiwa ndo yakonza matambudziko kuvana nhasi Nontebro ndikufuna mama wanabwera. Tamirira vabereki vati vari kuuya. Relative musikana. Zvimwe zvandadzidzawo panapa. Bwino. Ini ndine chivanhu chiri pandiri sekuru. Bwino. Ndanyatsonzwisisa chiri raitiwo here. Nekuti Unogona kupedza dzinzi. Usapinda mutare. Munozopinda dare. Usachiita chinhu chose. Imba umve vadzukuru vangu vari kunze kwadziko. Vazukuru vangu chero vari kunze kwenyika. Usachiite zvinhu zvausingazive. Musaite chinhu chausingazive rudzi rwacho. Mvesesa. Relative. Baba panhau iyo tine mubvunzo pane mhepo dzaitaura nezuro dzaidaurirwa mwana Bwino. taura pandiri Bwino. ndoda kuziva kuti ni ndoita sei nazvo bcause nezuro zvakasiyana zvichindinetsa ndaiuri kuti angobata mwana so zvototanga Dzaiti chii mhepo idzi? Ndoziva. dzaiti ndiri shumba hatidyirwe shumba isu nyange uyu akafa akafa vakamushandisa ashandisika uyu Izvo zvazvemumusha. Iwewe manje ndoda kukutsudzura. Iwewe muzukuru wangu ndoda kuusunungura. Ugarere namama kumbondoro. Unotaura naamai ku. Asi kani. Asi nhawi. Muri vekundiudzambo? Hamuna kundiudza. Asida kukuudzani. Ndoda kukuudzai. Iwewe. Iwewe. Kare yangu ngarege kupinda kumbondoro. Mota yako ngairegedze kuenda kumbondoro. Iwewe. Iwewe. Usachose kubiri kuti vantu vaende kumbondoro abwere. Usabvise mari kuti iwe vanhu avo vari kumondoro vauye. Ngabwere vega popana. Ngauye vega pano. Zvese zvamusi kuzviziva. Pane munhu andiudzambo? Pane munhu andiudza? Ndonkanya mukuronga ikoko. Ndonawe iwewe neiwe. Ndonkanya mukuronga. Ndonawe mukuronga. Muchitsutsuka papano. Muchibva panapa. Muchifika apa pakati apa. Mukudubuka. Mukufira ipapo. Vanenge vabwere vega. Siyai vauye. Ndoti manga muchironga. Ndavaudza asi ndatovaudza hangu taswera. Sekuru hangu ini ndinokumbira kubvunza. Bwino. Nyaya ndinokumbira kubvunza ini nenyaya yemudzinza medu kana mufamily medu. Chinongonzi mudzimu kozi asi kuziva kuti kuenda kwakati kuenda kana kumaprofita inongonzi mune mudzimu mumusha penyu yane mudzimu yane mudzimu yane mudzimu. Saka enda ndichikumbira kuti kana paine munhu ane mudzimu mongotora kuti mudzimu wacho ubude tingogara. Mufuna mama abwere, muna ngana ya ngozi, muna zvikwambo, muna Ngauye zvikushandambo, mweya wengozi, muna uchashanda makudo ari semudzimu ari mumusha. Mamvesesa? Manzwisisa. Makudo aya ndiani kuti nani kusimba zanu? Makudo ari kuti Kochataura baba wangu kuti Tisareva nkani Iwe ndipase yanga. Muzukuru ndipe tsvimbo yangu. Asi uyu kana achipita. Uyu kana achienda kumba. Watenga. Kawatora. Achino basa. Achino basa. Imi bona nongeza musachiite izvozvo. Imi musaite izvozvo. Relative musikana. Pane pakafa baba vemwana uyu paari kutaura. Ndine mashoko andakasangana nawo akandikashikamadza nanhasi. Ndakanzi naamanyoni tiri kungochema hedu baba vafa ava asi inini ndini handifanira kufa. Mira mira. Vakadaro ndiani? Manyoni. Iyo. Ndada sekuru. Inini mama vakanditi ndarota shato. Yanzi yanga ichida vanhu mitumbi miviri. Mama vapi? Pairwara kunashe baba ndarota shato yanga ida mitumbi miviri. Mama vapi? Mama vako here vanhu amanyoni. Amanyoni. Okay. Inini. Alright. Ita kuti vajekeswe ka. Shato yanzi yaida mitumbi miviri. Mitumbi miviri baba naKunashe na namai Kunashe. So ndo pakazofa ndisamuona uyu anyanyoti baba vangu akafa sei ndo pakazofa baba nhasi kwafa Kunashe. Saka mitumbi miviri yakwana. Saka Manyoni. Hatisina mubvunzo unobva wapindure iwapo. Pane yekutanga yabvunzwa nemunin'ina wenyu yamakataura. Sekuru. Mutoro pamwe mutondipatsanura handiti. Ndakarota inini Vaiti varota here kana? ndakatorota dziri hope ndiri kumusha kumhondoro. Ai vanga vachibvunza munin'ina wenyu kuti vaiti vakarota ipapo vakutaurira nyaya. Aiwa akanditaurira feya kugomo. Eh. Time yatakadedzwa nemanesi zvichinzi tambozama kuiupa hama yenyu asi takundikana azosvika pakushaya. Eh. Saka patakabuda murumu yecounseling imomo Eh. ndopavakanditi a baba masi vafa zvavo but munhu anga achifanira kufa ndiwe vachireva inini mashoko yayo ndasikoudza sisi maishumba Eh. vaka havana kundibhiliva asi akazomadzokorodza futi ega achiudza futi maishumba kuti munhu Maishumba anga achifanira ndizvo. kuudza anga achifanira kufa ndimiti saka ndoda kuziva chikonzero chedaifanira Anga arota sei? Anga azvona papi? Munetipatsanure papo. Ehe. Yanga isiri nhau yekurota. Eh. Muri kuona? Eh. Pamunin'ina wangu uyu pakaita nyaya yakauya ichigadzwa naamai yekuti munin'ina wangu uyu aida ane mukwasha murume wani weuyu uyu handiti ndobva paita kupotserana mashoko uyu ndokuti kune mwanasikana uyu ndoda kuti zvinhu zvangu zvese zvandakatenga udzose kuno. Nekuti uyu ataurire chokwadi kuna amai kuti murume wangu andiri kudanana naini naye adanana naambuya. Mai nemukwasha vari kuchidhana murume one. Handiti? Saka mai ndokuti aiwa tipatsanure nyaya yacho handiti ka. Mai ndokuti ndafonerwa naMelisa achiti mama Medi vati zvinhu zvangu zvese zvandakakutengera ndiri kuSouth Africa bringi kuno nekuti iwe wataurire kuna gogo kuti uri kudanana nani todana nemurume wani zvekuti papatsanurwa kunzi uyu ndiye akazofanira kufa uyu ndokuti kuna mai hanzi ndira kuzvisungirira ya ndozvaakataura akati sare mugarike ndiye kuoneka mai kuti hanzi nezvamaita izvozvozvo chisarai mugarike nevana venyu vamuri kuda ivavo ini ndakuita zvandakuita kunoko ndiye akafonera mai chisarai mugarike eh. Ipapo sekuru paita zvakanaka pataurwa. Ndoda kuti mundijekesere sekuru sekujekesa kwamuri kuita zvinhu panapa. Ndofunga nyaya iri kutaurwa nasisi vangu iyo handiizivi. Inyaya yekuti yakazongoerekana yapinda pai mudare yakunzi ndo nyaya ndaita sei yandaita asi ndisingaita sei ndisingaizivi. Saka ndakukumbira kuti mundijekesere pane vamwe vangwa. Ende paari kutaura kuti ndakazoudza vanhu kuti ndinoda kuzviuraya. Ndofunga pakataurika nyaya yomunhu wese akanga aripo chero ava vakanga varipo. Handina kubvira ndakaoneka munhu kuti ndinoda kuzviuraya. Wa mama ndakawafonera here? Ndakavafonera kupi? Kupi? Melisa, mama wako akakuti chii? Mama wako akakuti chii? Ko zvekuti hembe kuti akanti dzosa hembe zvapinda vapi nekuzvo ah, ini nyaya yabvunzwa ka nyaya yabvunzwa yanzi makazviziva sei kuti ndanga ndifanira kunge ndichifa pazofa baba vauyu ndomubvunzo uri kubvunzwa Ndipati musha medu isusu mune ungwaru hurimo handitika ukuti mune ushereketwa hunoitwa kana pavana hanzvadzi dzangu idzodzi idzi handitika izvi hazvina kubuda pachena zvakawanda eh, vakashereketa sezvekutaura wokunzi ambuya vakadanana handitika tikaenda kunana baba nana mai tanoda kuzvibvunza handitika unonzi azvibvunzwi pane mweya wekuti munhu anogona kuzvisungirira Mukuvanzwisisa kunzi hadzibvunzwe nyaya idzodzo nekuti tinoda kugadzirisana hanzvadzi nehanzvadzi kana kuti Chimbari mumve. Imbari mumve. Jense nkhani dzamukuru vangu dzese dzive basa. Asi nkhani yatangorongora nkhani ya ufiti nkhani ya Kunashe. Nkhani ya Kunashe chokera kwachiita yachokera apa. Apa kuti zvobwera kune zvachokera pomwe kuna mama wachi tambesana saka dzese dzankhani dzese dzangura dzive basa naifesi nkhani yatikufuna wopa tikufuna nkhani yakunashe kuti afatani bwino tisatare vambo zvodzvo iwewo kuvhomera nkhani kuti muropa warasikambo wakunashe warasika manja mako one uri kubvuma here kuti kufa kwaita kunashe zvandataura inini kuti zvabva mumaoko mako uri kuzvitambira here Hausi kuzvitambira. Uchadziya bwino bwino mama. Tambira mangwa. Bwino pasenda uda ukateka bere kwako iwewe ndokuenda kapita wewe. Iwe chienda unotora vabereki wayo wena. Sekuru. Ini ndiri kumbomira wiga kunashe. Bwino. Handiende naye mangwana. Ndinomuiga kana yagadzirwa. Chadidi. Handisi maona sekuru tozotaura zvimwe. Tasunungurwa. Zvisina kunyatsochena izvi. Ndoenda here musina kupajekesa? Nada hayi izvo zvive basa izvo nkhani dzekuvengana dzanu dzive basa Hayi dzanga dzati naye nyaya dzekugadzirana pamwe wasina nyaya iyoyo. Maita henyu kozi vamwe vangu pandai vataura kuti handina kuzviita vanga vasingandibhilivhi. Sununguka izvi. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.